Vadikani mufaro wangu kusangana nemi tiri pachikuva chemhemberero chamunounzirwa neMike Samba Show. Ndinovimba kuti muri kufara kwese kwamuri kumativi enyika. Mazuva ese musi wechishanu chega chega panguva dza 12 o'clock tinokuigirai nyanzvi dziri kufamba mundima dzakasiyana siyana. Asati tapinda muchikamu chanhasi, regai ndipi kutenda kwakaperera kuvakotsveri vedu vedande mutande vanotipa masaisai ekuti tigone kukurukura nepasi rose nedande mutande zvinoendeka. Mike Samba Show is powered by dande mutande. Regai titende zvakare vakatipa musha uno watakagara waMambo Space Creatives tendwai. Saka chirambai muchitandadzana nesu muone kuti nhasi tinani tiri kunyika yedu yeZimbabwe kunoko, asi vanhu vanobva munzvimbo dzakasiyana siyana. Chero uri mwana wedu weZimbabwe, kunyange uri kumhiri kwemakungwa, kunyange uri muno, unokodzera kuya kuzopembererwa kana ndima yako iri kufambika zvakanaka. Wakadii hako chikomana? Ndinofara mama makadi. Ndinofara zvangu. Kwabviwa kwakadii? Kwabviwa kuri nani asi nechando chete. Warara uchifamba kana dzika kuti wabva kuGweru? Ndabva kuGweru chaiko. Aiwa, ndinokutenda. Saka wamuka nguva inhasi? Nhasi ndamuka ndafuma bata jongwe muromo chaiko, ndamuka na4. Wamuka mangwanani. Aiwa, tinonzwa kuremekedzwa. Tinokutenda nekunge uri pachikuva. Tinoziva zvawakaita zvatichazokurukura. Ndinoziva kuti mukati meupenyu vanhu vane mazita akasiyana siyana. Mamwe emadunhurirwa, mamwe chaiwo chaiwo. Saka ini ndikati zvisume kunyika ndiwani? Ini ndinoitwa Tafara Tarusenga, asi rebasa vazhinji vanoziva. Tarusenga? Exactly. Rebasa vanhu vanoziva ndichinzi Tafti, kushote naTafara naTarusenga. Exactly. Ndizvo zvikore madunhurirwa, hauna here rimwe raunozika? Saka iro ravata Tafti ndo remadunhurirwa. Chikuru chakandibata ndechekuti ndinoziva kuti mumavhiki kana kuti mazuva akapera pakanga kuine makwikwi munyika yatakavakidzana nayo kuSouth Africa. Saka ini chakandifadza ndechekunzwa kuti mwana wedu wekuno kuZimbabwe abudirira pamakwikwi. Ngatimbopindai munhau yemakwikwi. Wakapinda sei mumakwikwi momo? Manga muri vangani? Chii chakazoitika kuti iwewe ubudirire? Rega nditeerere uchitaura. Makwikwi anga akamira akadai. Pakasarudziwa vanhu vanoita takapinda pakategori atinotiwo mapodcast. Saka ndakavapa zvavaida, ndikavapa basa redu nezvatinoita. Saka apa takange tiri 4 kudaro, handi munoziva kuti kuzonzwa nominatiwa pane zvavanotanga vatarisa. Ndizvozvo. Saka takazosara unenge wazodomwa. Saka takazosara tiri 4. Inini nevekuSouth Africa nevekuUnited Kingdom. Saka lingi rakazobuda richinzi vanhu ngavavhoterwe. Ndikabva ndatanga kufambisawo lingi rangu riya. Saka ma-awards akazoitika musi waFriday yatabuda iyoyi. Achiitika handina kunge ndichikwanisa kuenda. Saka ndakangoonawo ndakazviona vachitobvunza kuti pana akamiririra here kana kuti kudini. Saka ndaitongoonawo pafoni ndichitonzwa kuti ndini ndawina, ndikati pamwe kuda pane imwewo isiri yangu. Ndikazoona kuti ndeyangu ndovazondisendera message. Saka tinotenda vese vakavhota, takakwanisa kunge tinge tichiwina tichimirira Gweru and Zimbabwe nekukura kwayo kwese. Makorokoto makuru. Saka takudaidza kuti pachikuva chemhemberero unokodzera chaizvo, nekuti munhu akangoenda kunze kwenyika, kunyange mukati menyika yedu, akabudirira pane chimwe chinhu chaanenge achiita, kunyange asina kubata mureza, mumwoyo make anenge akabata mureza wake weZimbabwe, asimudzira nyika yedu. Saka vadiwa vatariri, muri kuzoona zvakawanda zvinogona kuitika, asi kana wangodaidzwa, nokuti kana uri ikoko hauchadaidzwa nezita rako, hauchanzi Tafara, unenge wakunzi Zimbabwe. Saka kana wakatimiririra ikoko, tinokutenda chaizvo. Pada pane vamwe vanhu vatiri kutandara navo vasingazonyatsonzwisisa kunzi mukomana uyu hanzi akawina podcast. Kana tati ndoziva kuti izwi ratakabwereka rechirumbi, ungade kutsanangurira munhu asingazvizive kuti uchiti? Chinonzi podcast chinomira chakadai so. Vazhinji vedu tajaira kuona ma-TV shows kana maredhiyo
kunzwa maredhiyo. Saka podcast chirongwa chekuti chinenge chine zvinongoita sekutv zviya asi mashows acho akunyanya kuongororwa zvinotaurwa. Vanhu vanokwanisa kutaura zvavanokwanisa kunge vachida. And also kunyange zvinonyadzisa here, kunyange zvakaita sei, imimi hamuna here mutemo panyaya inototoziva kuti kune vamwe vane mutemo wekuti aiwa kana madai madarika mugano, kana madai matarika, nokuti vataura kuti vanogona kutaura zvavanoda, vanosvika papi pakutaura zvavanoda? Kwese zvese vanokwanisa kungotaura zvinoenderana nekuti iwewo muridzi wechirongwa uri kuti pano tinotaura zvakati nezvakati. Asi podcast kutosiyana kwayo netv ndekwekuti zvinhu zvepapodcast hazviongororwi kunzi ngatigumire maguidelines aya. Ndizvozvo chaizvo. Asi vadiwa tariri, zvinoda kungwarirwa nai, nekuti ipapa patinenge tichinzi hatina patinonzi apa izvi apa, ndipo patinozvipikita tega, ndipo patinozvisumudzira tega, ndipo patinorakidza kuti tiri vanhu vekuZimbabwe. Ndosaka mukomana wedu akawina, nekuti makwikwi vanhu kana vakuzotarisa makwikwi vanoongorora zvese izvozvo. Unobata nyaya dzakaita sei papodcast yako? Isu tinobata nyaya dzekusumudzira vechidiki, ndodonzo redu. Vechidiki vari kuita zvemimhanzi, vari kuita zvemabhizimusi kuti vazikanwewo, ndodonzo redu. Nekuti takatarisa tikaongorora kuti vazhinji vacho havanyatsi vanongobata vechikuru, saka vechidiki vari kuita kunge vasiyiwa. Saka tinopa kuna vaya vasina muromo, kune vechidiki vasingakwanisi kunzwika, kuti kana uri musikana ari kuitawo bhizinesi rake, kana ari kutengesawo kana kuti mafuta ekuzora, tokukwanisa kuti bhizinesi rako riende mberi tichirishambadza vanhu vachiona. Ndizvozvo chaizvo. Wabva wapinda pandinoda kuti unyatsondijekesera. Muenzaniso wapa wakanaka chaizvo. Wati pamwe munhu anenge achitengesa mafuta ekuzora, mafuta aya anenge achibva kupi? Nekuti tinoziva kuti kana zvinhu zvakaita semafuta zvine mutemo kuti aya mafuta aya haazorwe pachikonzero chekuti aya mafuta aya anozorwa pachikonzero chekuti akapinda zvakadai munhu akadai. Pane zvamunoita here kuti munge muri mumutemo? Hongu, tinoongorora kuti zvinhu zvatiri kuti vanhu vaone izvi hazvina dambudziko here. Nokuti munhu akange ashandisa mafuta aya andakamboshambadza ini ndichiti anoita, ndini ndinozodzokerwa nemhosva ndichinzi wakapa munhu kuti ange achiti bhizinesi rake rinoita. Saka tinotanga taongorora kuti mabasa ake aya anoita kuti vanhu vazoona here kana kuti vazotenga zvaanoita. Ndizvozvo mashoko akanaka kuti zvinhu zvese zvinoda kuongororwa, nekuti pada zvinodyiwa, pada zvinozorwa, pada zvinonwiwa, pada zvinoshandiswa nenzira yakasiyana siyana, zvinoda kutotanga zvaongororwa. Nhasi uri kuHarare, wabva kuGweru. Nenyaya yako yepodcast unongoita uri muGweru chete here? Ndoziva kuti pano nhasi takukoka. Kana kuti unofamba nzendo dzakasiyana siyana kuti nyaya yako iende mberi, kana kuti unongoshandisa nhare yako kuti usvikire kwese kwaunoda? Dzimweni dzenguva tinotoinga vanhu kwavanenge vari, asi tinonyanya kuwandira muGweru. Asi pamakore anotevera tinoshuvira kunge tinge tichisvika kwese, tinge titori nechekufambisa chine studio mukati, kuti chero tikanzi tiri kubhinga, tiri kupa vekubhinga mukana vekuti vange vachitaura zvavanokwanisa kunge vachiita. Ndizvozvo chaizvo. Mune muono wemberi, nokuti kazhinji kana tichiita mabasa aya toda kuziva kuti muono wemberi ndeupi. Zvino kana muine muono wemberi wekuti uko neuko zvakangonaka, munowanzoshandisa mitauro ipi? Ndinoziva kuti mukati menyika yedu mune mitauro yakawanda, takapfuma chaizvo, tine mitauro 16. Saka imimi munowanzoshandisa mitauro ipi? Munobata here mitauro unenge wauya nemunhu, kana kuti pane mutemo wekuti aiwa pano papodcast ino tinoshandisa mutauro uyu? Mutemo hatina, asi kana tichingochigona chirudzi ichocho hapana chakashata, asi tinonyanya kuwandira kuchishona nechirungu. Asi zvaizvezvi ndikutodzidzira chiNdebele kuti ndinge ndichitokhulumawo.
ndizvozvo chaizvo uri jaya rakachenjera, nekuti pane mitauro mizhinji iri mukati menyika yedu pada yatisinganyatsonzwisisa, asi tikaedza tikashingaira tinogona kuti tizobudirira. Unoshanda uri wega here kana kuti une vamwe vaunoshanda navo? Ini ndinoshanda ndiri ndakazvimirira, ndiri ndega neanenge achinditora, anenge achikutora mufananidzo. Ndizvozvo saka tingati munoshanda muri vaviri? Ndinoshanda inini neumwe anonzi Panashepiri. Ndizvozvo toda kumutenda pachikamu chino Panashepiri. Muri kuita basa rakanaka makorokoto newewo, nekuti kana mumwe wako utafara awina, mese mawina, mese mabudirira. Ndinoziva kuti muchiri vechidiki, iwe ungape kurudziro yekuti, nekuti dzimwe nguva zvinhu zvakaita semapodcast izvi zvinoenda kumawere, dzimwe nguva zvinomisa munhu, ungade kupa mazano akadi, nekuti kana vanhu vakuona uri pano mumwe achada kuitawo kuti ndoda kuitawo podcast, ungamupe zano rekuti, nekuti mazano marayirano. Ndizvozvo, kana wafunga kuita chinhu chiite, asi usava nekuti ndoda kuzofanana naMike Samba, nekuti Mike Samba neMike Samba haufa akasvika pana Mike Samba, asi zviite nenzira yako inoita kuti vanhu vakwanise kuti uyu ari kuita zvinoita Mike Samba asi ane kamugonero kake kaanoita. Saka ngatishingei zvinoita, ngatisatorai zvinodhaka zvakonzesa kuti vakawanda vasinge vachirega kuita zvavanokwanisa kuita. Ukange uchitora zvinodhaka sekufonera kwamakandiita kutokukumbira kuti uye kuchikwa chemhemberero, ndingadai ndakatostika izvezvi ndotozomuka na 12 masikati mabhazi apera. Ndizvozvo tinokutenda wabva wapindura mubvunzo wanaida kuti ndikubvunze wezvinodhaka, asi wautsanangura zvakanaka kuti vanhu vakawanda vanokundikana kuita zvinhu zvavanoda, nekuti unenge wakutongwa nemadrugs, unenge wamuranda wemadrugs. Vadiwa tariri, kufa kunouraya, madrugs anouraya. Chikomana chiri kuti pazano panapa kuti kana uchida kubudirira muupenyu, kana uchida kuedza kuita zvinhu mukati muupenyu, siyana nenyaya yemadrugs. Toenda pasocial media, mubvunzo wandogara ndichibvunza zvakare kuti social media ine nhivi mbiri. Kune rimwe divi ratinovhunduka kuti yowe zvagodini kogoitawo rimwe divi, iwe uchitsanangurire mativi sokupiwa kwaunozvitwa. Social media yakanaka nerimwe divi, nekuti social media inoita kuti ukange uchitengesa zvauri kutengesa uri panapa kuHarare, munhu ari kwaMutare anokwanisa kuzviona kuti Tafara ari kutengesa hembe, ndokwanisa kusvika ari kwaari ikoko. Uyezve yakanakira kuti inoita kuti mabasa edu azikanwe pasi rese. Ndizvozvo. Nerimwe divi, social media ibanga rakarodzwa kwese. Ukada kushandisa zvisiri izvo, unokwanisa kutowana dzidziso dzisiri idzo, nekuti varipo vamwe vanhu vanopusha madonzo asiri iwo. Saka unofana kungwarira kuti izvi ndotarisa izvi, ndinotevera ava, handifani kutevera ava. Mashoko akanaka echenjedzo adiwa tarire atiri kupiwa naTafara, mukomana wedu wemuZimbabwe akawina podcast, nyaya dzepodcast, akawina, akakwikwidzwa newe kuSouth Africa, akakwikwidzwa newe kumhiri kwemakungwa kuUK, asi Zimbabwe inoshamisa akawina ipapo mukomana yeyo. Saka vadiwa tariri, kana muchinge mafunga kuita zvinhu, hanzi haikona kuita zvishomanana. Kana wada kudya imbwa idya hono, asi wodya hono yakanaka. Ndinoda kukushuvira upenyu hwakanaka, nekuti uri kutaura sechikomana chiri kutarisa muono mberi, uramba uchita basa rako rakanaka. Ndinoziva kuti uchawana mamwe maawards. Inombotanga iri 1, dzozoita 2, dzozodini, asi iwe usakure musoro, ramba wakatarisa kumberi, nekuti ukakura musoro zvimwe zvinhu zvinowondomoka, zvinodzikira pasi. Vadiwa tariri, ikoko mamuona seko mukomana uyu, zvinhu zvakawanda. Ndozvatinogara tichitaura pano kuti ndima dzawanda mazuvano. Musagare makajega shaya muchichema kuti hapana chandawana, hapana chandaita. Itaiwo chimwe chinhu. Mukomana ari kuita podcast yake ari kuGweru,
kugweru kuno kuzimbabwe. Vadikani kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri pachikuva chemhemberero naTafara ane zita rake rakanaka akati nesu atotifadza. Zita remunhu kana richifadza rinobva rafadza nai. Chiringazuva chei chava chakwikwidzana nesu zvakanyanya, asi hatigona kupedza chikamu chino tisina kutenda vakotsveri vedu vedandemutande. Mike Samba Show is powered by Dandemutande. NeDandemutande zvaendeka. Ndine urombo chabva chatsuka chikakwata. Ngatisanganei zvakare panguva imwe cheteyo. Svondo rinouya. Ndinwenyu Dr. Rebecca Chisamba.